na mama na baba na mbuya na kukua na sekulu mukati umo zita nifunga ndona uyanenga yepa uko ati ndio muzani munonze baba Shiro chitupa makarasa kudhara saka ratinongoziva ndiro baba kufana vanhu vaMwari we aya angu maviri matatu mashomanana andanditaura ndakamirira kumuri ikwedu kunoaka wasakaria ndakamirira avo era unzwa zvimbo zvavo havaimbe vaigara ayo haisiyo avena vaimbira vanoita jongwe rikakomboridza vachena jongwe rikakomboridza vachena varikuuya vakukuridza vachena hakuma 5 pijama kuisa saka by 1 mate bomb dara by 1 taimozwa chimbo zvachatingotaura hapo hati by 1 taimozi by 1 waripo aiti chipa pepa aiti by 1 by 1 uya chero mulambo munhu chero pekuti chero kana ndio process nilikuona hiyo wenyewe. Code of conduct. Ayo, ini ndinonzi Barbara Gotore, ndoshanda kuNational Arts Council of Zimbabwe, ndiri Director Arts Promotion and Development. Tinoshanda zvakanyanya nevaimbi nema-artists of all types in the sector. Tinongochema tichiti tiri kuno kuchiweshe, tinongorangarira madzishe tichingoti tarasikirwa. Tinongotenda nasenior lecturer nebasa rawakabata musekta. Hapana asingazive kuti was a leading example. He was a well-disciplined artist. Kubva nezuro kubva day 1 vanhu vangopupura nyaya yavo yekuva principled pakubata nguva, even kana ane show nezvaakaticha vana vechidiki. Tinongotenda kuti haana kuenda neruzivo rwake, because taona vakawanda vanga vachipupura pamusoro pekunaka kwebasa raakaita nevadiki vaakakudza, vana Macheso nevamwe vese vanga vachingokurukura. Saka tinongotenda kuti legacy yake yaasiya vechidiki ngavaone zvekutora kubva pamuimbi wake wakaimba akati hanzi upenyu hwako itsamba iyo kuti vanhu vanoverenga. Saka nesuwo ngativei tsamba dzinoverengwa mune zvakanaka, because tsamba is public. Saka zvaunoita semuimbi dzidza, even kana aenda ramba uchiita zvakanaka. Tongotenda nevese vayozokuta vaimbi, I'm happy mapromoters ari pano vayozosapota mumwe wavo maartist
from all corners of the world of the Zimbabwe. Tokutendai nevamwe vabva kuMozambique promoters maita basa tirambe chisimudzira basa ravakasiya rakanaka rekubata nguva nekushare information. Vazhinji vanoti kana achiziva chinhu haadi kuti vamwe vazivewo, asi he was a great lecturer